magirasi tona unatsa kukuona. Maizvicha. Makaenda kuscan here. Akaka boys ake. Boys la music. Sunga tuku. Kuti nganga. Aba pane unenge asina urara echidzi nduzgoda harurwa dzekumasvingo. Munhu akutodhanza kudai arumepa. Shamba. Aiwa, atiri pamwe wanda. Kasimudze ndekamutengereka. Chova. Sunga kondo. Maizvicha. Bata. Hey, hakuna umbrella leo. Mukadzi wemunhu. Hakuna umbrella. Uyu vatoisa volume shakana kuti mukadzi wemunhu. Maizvicha. Hey! Ako. Maizvicha. Iya umbrella yekusikero. Saka kana kabuda muruti kanonga kari kuzani. Munofara zveshuwa. Maizvicha. Munoda kumbofarisani tiri pamhepo izvozvizve kuti vazive kuti maizvicha izvozvi zvatanga. Hanzi Zito Mutare Plaza Cup. Yes, courtesy of Zito Mutare, it's getting exciting.